yakabatikirwa ne200 million yekuAmerica. Handiti zvamazoprinda America yakubvumirai here kuti prindai mabond notes? Zviri illegal zvinezvi. Batai mazwi mukati hanzi takuzowana yedu mari michinyeperwa. Batai mazwi muchasara makabata zvimapepa izvozvo mombe dzaenda. Nokuti ndisu tinovingwa ikoko konze ndakutika ine mabondi notes. Tauya kuzotora mombe everything. Munosara makabata manewspaper toilet. Muri yeZimbabwe apuromuzi kuona nzazovhura hombe nokuti vanhu vasingafungidziri kuti mashoko aya akabuda kuti anga exposewa naanyone, asi abva anyatsokuuya akanyatsokupublisha video iri achiratidza kuti aiwa nyika yeZimbabwe yakatoramidzwa neAmerica kuti iburitse karenzi yayo yoga, asi zvavakuita izvizvi aiwa muri yeZimbabwe zvinoratidza kuti vakujamuka vakuenda against apa ringori strategy rekuda kuti isusu muri yeZimbabwe tirohwe pasi petsoka tidzosere US dollars, tigoshandisa US dollars. Plani yavo hamunondo vakarongei. Muri yeZimbabwe chibutudzei mafungiro enyu munodii pamusoro pemashoko aya. Pine comment section medu mutudze mafungiro enyu. Usangano subscribe, like, turn on the bell icon. Tombo choma mbidza nokupa pano paZVAITWA News Live.